Right, 6 months. But me, I'm just don't want to papa. Okay. I'm going to be a kind of. Rudzemba Trimon. Ndiwe. Gore Patrick. Gore Johannes. Patrick ndiani? Mwana. Nge asina kuya. Ah, ndizo akangoenda ono mukadzi wacho. Chakamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda. Machorwa awo mombe mbiri nembudzi mbiri ne US $1,000 ya namba dzako chitopa nanaveda taura ite zvara ari ko here mwana wenyu ari ko here ana kuya okay taura henyu pamusoro ishe makoni mambo pamusoro mambo chete zvatokwana ndine nyaya yangu naya Patrick Gure na baba wacho Johannes Gure zvakatika ndezvekuti Patrick Gure akadanana akapfimba mwana wangu vadanana ndobvamumitisa aita pamiri ane 2 months ndokubva vatorana ndobva vaenda kwatete yonova hanzvadzi ya Johannes Gure. Waenda kwatete wawe kwa Johannes Gure ndokubva watakurwa ndokubva waenda kumba kwa Gure pasobva watambirwa. Watambirwa ikoko vakagara kunge mwedzi 1 ndione vana vaya kupota chidzoka kumba vachipotedzwa. Ndikati koinda chichiitike zvikanzi nemwana wa Gure baba ari kunetsera nechi nemudzimai wangu. Saka pasa mazuva mangani ndakazvinzwa zvinzi akufona kuti ndakuenda kuharara nechi nemudzimai wangu ndakufonwa na Commons chiuya kuno kana kudzana nani baba. Pasa mazuva ndobva ndazonzwa zvinzi mwana wenyu akumacheck Adam kumacheck. Saka zvakaitika zvekuti avo uyu paakasimuka achienda nemukadzi wake namukoma avo akabva wafona kuti usatambire chii wanhu ivavo havana kubva zvakanaka kuno uyu ndokuenda kumacheki kwakusvika kumacheki asvika kumacheki hanzi ndobva aba here makiripa efoji aba makiripa efoji ndobva achida bva asungwa bva hanzi iwo hatichakwanisi kujeri nekuti mukadzi wake akaita sei akasvitakura takupa community service ndobva akabva anzvenga mukadzi bvaenda kuharare kuya kuna mukoma bvasobva atambirwa namukoma wake ndikwachifonodza mwana ari kuno kwakuchiita kwachinotora mwana wangu inini ndanditora mwana wangu ndobva ndaya naye pamba. Ndasvika naye pamba ndikati hazviti ndigare naye avo asingazvizivi. Ndobva ndatora mwana wangu nehanzvadzi yangu iyo ndobva ndaenda naye kwababa waGure. Pandasvika kwaGure ndavasvika bva ndapinda pamba pavo pepakakiwa gedhi takanditora sabhuku bva ndasvika zvikanzi nasabhuku waenzi wenyawo. Ndobva vabvunza kuti munovaziva here ini ndiine kuvabvunza ndikati maziva ani pano ndikati hapana ndaziva. Ndikati ndinonzi waRudzemba wanonzi maishoriro. Ndikati ko uyu ndikitaura muroora zvikanzi ndomuziva muroora wangu. Ndikati ndonyaya ndauya naye ndauya nokusiya muroora zvikanzi pano inini handidi Gure pano handidi pambi pano. Ndobva vatora bhegi rine muroora yabva vararasa ndikati inini mwana uyu ndikusiya pano imimi ndimi chazokwamucha sei kwamuchamisa. Ndobva ndakusimuka bva ndadzoka kwakumba mangwana ndakazoona mwana wangu atera ndobva ndachikwidza nyaya kuchi kudare kwamugadza kwayo ishi vabva varamba kuuya ndobva ndachinyorera tsamba ndachiuya kumukuru ndonyaya ndinayo. Anonzi ani mwana wenyu musikana here? Anonzi Lisa. Lisa Rudzemba. Okay. Zviri kutaurwa. Ya, ndikuvinzwa mama. Hanzi toda mombe mbiri nembudzi nhatu ne $1,000. Ndotanga ndataurwa mama. Zvakaitika ndezvekuti mwana wangu akadanana nemuzuru wavo. Ndakazongoonawo zvita ndakavagashira zvakanaka. Aiwa hanzi ipfuma hapana hatingatori nyaya hadzina zvati dzinotibatsira tinoda kunzwa kuti munoti chii papfuma. Handikwanisi bhozi zvakaitika nyaya yaiva nyaya yemwana wake aine mwana wake emuzukuru wavo akauya nemwana wake vanga akabere ndikati mwana ndewanzi kazi mwana wangu ndandakarohwa kwamutoo saka ndikati manje kana auya nemwana wako panapa uchida kurohwa pano dzorera mwana wako nababa wake wokurohwa kwako zvakanaka panapa. Kana wasina kudzorera ndimi maitaura izvozvo ndii ndaitaura izvozvo zvikanzi aiwa munoona zvamunoita kana muda kuuraya mwana waigarai munoita zvamunoita nemwana wako amai vangu vanoziva zvavanoita bhozi in'anga anofamba vanogona kugadzira kugadzira ii kana kuti mwana wache ndikati ini handikwanisi kugara naye mwana akarwara akafa pano asi mwana wangu ndizvasei
mimba iyi ine mwana yo muzukuru wako mwana anobaitwa yo ndiyo muzukuru wako akona ova naye kwa mtu right wabva ipapo waenda ku Ati norondo ngatitaure nyaya hanzi toda chii mnoti chii aina ndikwanisa kubisana zvinhu zvake iro dare ka mambo nyaya iripo baba wakatokanganisa kuda kutanga kuti mwana uyu uya nemwana wako pakutotsvaka imwe nyaya ndopo wakapinda mumhosva Saka imindi makadzinga mwana ana kudzingwa mambo chinyara mambo akanyara vakatanga kudzinga mwana vapedza kudzinga mwana vakuti itanga vaendesa wako vanomuendesa mwana wavo akatambira mukadzi wake nemwana wake saka imimi hamuna mvumo wekutambira wekuramba izvozvo saka zvinosaka wana baba vakuti takuda kufuma yedu kana kuti matyorwa sekutaura kwamuri kuita kuti hamusikumuda Saka moto bisa izvozvo mambo pamusoro kuya kwakaita akauya ari oga asina mwana kubva agara 1 week pamba pamba achiita zvaanoita kubva adzokera kumusha kwawo kwasekuru wacho pakadzoka pamba kwasekuru kwauya usina sekuru wacho namai wacho chikanzi sekuru gore mhuri yenyu iyi ndomanda akabvunza ndikati mhuri yangu kuti ipi uyu muroora ka mhuri yangu kuti akauya panoko uyu Zvinoreva kutoti imimi muka ndiyo yambobvunzwa kwete kwamuda kuenda iyo kukusiyana inako mambo kana mushuma chikora asinotsvitsisa damages ma damages pachirungu damage kana damage mimba yakapa iyo ndinoibvuma kuti akabvuma akadamage wakudhara atopera mabvuma ma damages mabvuma Saka hanzi ndoda mombe mbiri nembudzi mbudzi mbiri handi neyo ne $1,000 munoti chii ha ndikwanisa kuzvowa munobvisa chii chatotsvaga tsvaga ndiye angatokwanisa ayo asi ma damage kamunosungirwa nekuti ndimi baba wemwana ka hanzi ndakatora ndakangotora akauya nemunhu wake ndakuroora ndinoita kakuweka tingaswere tichiita naro tokupai 3 months dzekuti muende wobhadhara chii hapana 1000 Right, mondo badara mbudzi mbiri nemombe imwe chete nemakosi makosi enyu mari 560 titaure kuti akasvika popapa sei ndakatsvaga vanhu vaiketa fuji ndakaya nomhangara kuno ndakatsvaga vanhu vaiketa fuji ndakaya nomhangara kuno nyaya nekutema huni ndobva ndakuri mari ndakanomhangarisa kuno ndakakwereta kuchikoro mari Yaro ndakakwirira $100 byanzi inoya ya 150. Ya makabvisa imari. Ndakabvisa kuno kudai. Kuno ndakabvisa $80 suppose ma akanyorwa tshuma sapa. $80. Ndokuba na ndi ne mabvisa ma kusend $10 $90. Right. Mobvisa izvozvo ne $90. Tokupa imwe dzimitatu kuti munge muchibvisa kana musina kubvisa.
tinoya tichitora chiketo pamba penyu. Imimi mocheta kune mwana wenyu motora kuti dare tasungwa pano nedare. Mwana wacho ndio anaye. Mwana komana wenyu. Imimi waroda madamage wasudarora. Murupanzo. Madamage zvaroda mobisa mombe imwe chete nembudzi mbiri. Handiti. Dzeyo mbudzi mbiri ndedze masungiro. Handiti ndozviro zvamunobvisa ne $90. Ndozvamunobvisa tokupai 3 months to pay. Muchitotaura kune mwana wenyu kuti tabatwa nemhosva. Tinofanira kuti tibvise mombe imwe chete nembudzi mbiri dzemadamages. Muchizoda kuroora munozoenda muchindoroora inyu zvazvenyu. Izvozvo ndati ndizvinge zvazvenyu. Kana musingadi mwapa madamages hatisi kuti ngawaroorani. Handiti. Saka tokupai mwedzi mitatu. Kana pamwedzi yamandipa yaita mushoma hapana kwandimewaroza. Unoda nguva yakadii? Gore rinoita ndichitsvaga kuchora. Gore hapana rawandisa. Rawandisa? Kuti handishandi. Asi mombe munadzo. Nembudzi munadzo. Right. Simukai 3 months to pay. Ngatiendei. 3 months to pay. Munoka matondiomesera mama. Kutokumbira. 3 months handiitira kupava. Zvaita pedo. Hapana kwandinowana. Wopuwa chii wadari? Ngaita 6 months apedo. Okay, six months. Right, 6 months. But yeah, I don't want to pay papa. Okay. Mwana wenyu ndiye akandovimba here pambana.